Chingobva Amos. Ndiwe. Changadzo tafadzwa. Ndimchangamire nyeri pamberi penyu. Nyaya ndeye kudanana nemukadzi wangu. Ndinoda kuripa nemombe 4. Uye nembewo dzako chitupa nemaridara. Kutaura izvozvo ndi Amos Chingobva achitaurira kuna tafadzwa shangadzo. Taura tinzwe aripo ere mukadzi wenyu? Ngauya apa. Vakati uyagara hangu pakati. Taura kuti zvakafamba sei, makamuona sei? Well, I'm 23 June. 23 June kwakapfura. 2023. 23 June kwakapfura. Ndo zuva randakawanikidza mudzimai wangu akamira aina changadzo musango. Wakamira vese ipapo, ndawaona ipapo. Anonzi mukadzi wenyu zita? Precious, mudzimwe nzira. Okay. Pandakavaona mukadzi wangu akatanga kudisa kuti taonekwa, ndobva atanga kutiza. Shangadzo ndobva adaidzira kuti usatiza mira hapo tinotaurirana. Saka takabva ndasvika pawakanga wari pashi pasi pemuti, ndobva ndatorana nawo ndakabata changadzo. Ndasvika pamba pano ndobva tambotaka kunge tisana vatisangambonetsana. Mushure maizvozvo ndaona kuti ndigaire nyaya yakadaro hazvigoni. Ndobva ndatora nyaya ndobva ndaendesa kwaishe Gwasira. Tiri kwaishe kwaGwasira ikoko changadzo haana kuda kurakidza kubvuma nyaya yake. Akaita sanopikisa nyaya yake nyaya ikaende mberi. Mushure menguva shoma nene changadzo akakumbira zveshe Gwasira kuti chingobva ngave titaurirana. Saka ndakadzoka kudare ndadaidzwa naishe Gwasira. Ishe Gwasira wakati tauriranai, wakatipa flow. Changadzo akabvuma kuti nyaya ndoiziva ndakazviita ende ndichabvuma kubhadhara. Ishe Gwasira ndobva onyora maminitsi awo. Changadzo ndokubva asaina, ndobva ndasaina kuti changadzo abvuma kuti achabhadhara. Akanzi anobhadhara chii? Mombe imwe chete? Kwete. Mombe 4. Mushure maizvona ndakazonzwa zviumashure menguva diki ndakunzi zvenaishe Gwasira payment yaramba kubuda Chingobva. Changadza kuti nyaya ngaende mberi. Ndokuzosvika kwakaita kuno ndikati ngaiende hayi tondoona kuti pfungwa yawo iri papi. Ndobva makondonyanya ichisvika kuno ndozvandoziva. Right, iwe Precious. Ndio unozadzisa nyaya iyi wasati apindura. Maidanana here na makarara mese here, makaita bonde mese here? Wait. Na changadzo. Wait. Hamuna? Hatina. Pamakawanikidza nababa maitei? Tandakatomira tiri kutoita sekuti takanga tasangana. Ini ndichienda kurufu achibva kurufu. Patasangana. Ava ndobva vachingobva ndobva wakabva wazosvika. Wachibva watoti ndonyaya zvona payari. Ndamudanani. Ndidanani naye. Ishe Gwasira ando aripo panze? Ishe Gwasira makaitonga sei? Takachangana. Nyaya uya kwandiri yakauya naye chitangana. Chisindibatsire changadzo mumwe wavo. Takabvunza changadzo akaramba. Asi akazobvuma akati ari kuuya kuzobhadhara. Kubhadhara naChingobva. Asi changadzo ndofunga azodzokera kumba akazoita dzimwe pfungwa mbiri. Akati handichakwanisi kubhadhara, but chokwadi ndechekuti bhadhare wakabvuma kuti waita naye.
Handizvi kubvuma. Wese murume nemukadzi wese wakabvuma. Mukadzi wacho pakatorita muzvare wakamboramba. Pakaita munhu zvare anobva kwachangadzo mumbuya. Wakatomuona nepaunga wakamira nezvaiitika. Dare rese rikauya rikagutsikana kuti shuwa vanhu vaidanana naivo wakabvuma. Ndoidanana shuwa. Mudzimai wacho akazobvuma. Akabvuma. Zvekunzi makanyorerana pasi kuti muchabvisa mwombe iyi. Makatonyorerawo pasi. Zvakanyorwa pasi. Wakasaina. Wakasaina. Zvino wakutanga uchinja muno. Kuti nandi mai mbovunza mai yako iwe kunyengwa zvamakaenda kwashe Gwazira zvikutaurwa nashe Gwazira izvo ichokwadi here? Inini zvandakaenda kwashe Gwazira ndakaenda ndati ichokwadi here hongu kana kuti hamuna kutaurai nyaya ndati zviri kutaurwa nashe Gwazira kuti makabvuma muchikomba chenyu chikabvuma chikasaina pasi kuti ndinoripa murume wenyu achisainawo pasi manga muripo here? Ndakanga ndisipo. Uko chiri kunzi nashe Gwazira makabvuma wari kunyepa here she Gwazira? Inini pakasainwa ndati ishe Gwazira wari kunyepa here? Ishe Gwazira wari kutaura muripo wari kunyepa here pamberi penyu nepamberi pamambo? Hongu kana kuti kwete? Muri kundinzwa here? Mai ndiri kubvunzai ndati muri kundinzwa here zvandabvunza kuti Ishe Gwazira wari kunyepa here? Hongu kana kuti kwete? Saka makapangana nechikomba kuti ngatirambei. Sainzi kutaura kuti vari kubvumirana nazvo kuti ichokwadi watonyarara. Wanga wafurira murume wenyu kana ari kuuya kudare arida kuti agadziriswe. Mugadziriswe aripirwe. So that munodzoka muine ane mwoyo wakajeka. Saka imimi kana muchiramba kuti no ini ndaisa zvirwa nayo nachangadzo. Monyepera murume wenyu zviro zvaakaona. Mwoyo wake unochena sei? Precious. Mwoyo wake unochena sei? Angakukumbire here ruregerero. Nekuti zviro zvakapinda mumaziso ake. Because paaikuona ari kure kuzosvika akanga atokuona muchibatwa nyama dzese idzo dzake dzaanoeka muchidii zvese muchiitwa. Saka munozoregererwa here? Handiti zvakaitika ka? Nekuti inzwai ambuya wamunotonyadzisa murume wenyu wekuti vanhu vanenge vachiziva kuti maisvirwa naye orenda asina kundoripiswa anoendosekwa futi murume wenyu wamunogara naye uyu chikomba chamuri kuprotecta chiri kuenda chichienda kumba kwacho chichindofara chichitaura kuti ano murume wenyu ichi ibenzi. Zvotaridza futi kuti ushamwari waroda kuti uende mberi kana kutouraya uyu mumwe wanouraya murume nechikomba ichi ndopfungwa dzavo. Saka wasi kudayira pane zvawakapangana kuti uyai tiuraye uyu wari dangerous. Hatizosviki ipapo chiri kutaura chokwadi so that dare richiende mberi. Aripirwe murume wenyu modzoka munondogara zvakanaka, but mukaenda maramba haachisina rudo kwamuri uye haachisina chokwadi kuti muri munhu anozomuisira poison here kana kuti kudii. Kuti akazvionera. Chii chakaitika chititaurirai dare. Dare ndinotaurira kuti zvakaitika ndezvekuti wakangotiona takamira tisina kurara. Asi maimborara mese musi uyu hamuna kunge marara mese asi magara muchirara mese.
Aikweti. Anomboraratisa. Taura msikudzaiwe. Taurai Pachida kudosunungura murume wewe. Gare zvakadaro. Ukawanza zvinhu zvakadaro izvo kana murume. Munenge mutori danger kana muchiwanza. munoziva uyu anondoita appeal kuti akandinyepera kuti ndairara nemurume wenyu. Mombe dzoya dzotorwa kumba kwenyu. Nekuti izvozvi zvaanototi tapedza kupa judgment kuti aiwa anoita appeal kuti makandinyepera kuti ndairara nemukadzi wenyu. Anditi mombe munoda here kuti mombe dzibve mumba menyu? Sipio uyu. Kwete ndo zvamuri kuita kaizvozvi, nokuti izvozvi zvitotaura kuti rachisimuka hauna mhosva. Anobva apa kutaura kuti ona ndakatongwa inini ndikaonekwa kuti handina mhosva, saka ndaakuisawo inini appeal yekuti murume wako akandidefama character yangu, defamation of character. Oti ndipe mombe 10. Ndezvipi zvamunoda? Hapana chakareruka. Hapana chakareruka. Saka chiri nani ndechipi? Kuti mutorerwe bota madyiwa mombe dzoenda. Ndora chokwadi. Handina kunge ndakarara nachangadzi. Asai kupfimbai? Nakumbondipfimba. Umaitize. Ndakatiza hasha nekurohwa kwandakaitwa panguva yachiyo. Panguva yachiyo ndakabvunzwa. Ndakabva ndatotanga nekutorohwa ndakatomira kudaro. Pandakazonyatsa kutiza ndipakanga vakorovana. Asi panguva yacho inini. Ko zvinonzi wakabvuma maminezi akatorwa. Ipapo ndanga ndisipo. But changadzi wakabvuma maminezi iya akanyorwa. Akasaina ndiani mai? Iwe Precious. Urupara mhosva muno mudare. Izvi tichabvunza changadzo. Changadzo akatopedza nazvo kwaishe ishoto ari pano ishe hanyepi ndiwo mbocha changadzo akati ndakakuya ibota ka 4. Iwe utaura zvekutaura izvo waane mhosva kudare. Seni yako ndiyangu bozi zvakutodana vabereki wako. Mudzimu ngenzira. Unonzani? Mudzimu ngenzira. Mudzimu wenzira. Takupai kekupedzisira kuti tichinzwe chokwadi kukamuri, nekuti tiri kuona kana matauriro amuri kuita ari kuratidza kuti zviro zvakaitika. Takubvunzai kekupedzisira, then tochienda panext stage. Makararana naye, makadanana here, mukararana mese nachangadzo. Ambuya muzatipedzerei nguo mudasi. Chakame vari kubvunza. Hongu kwete. Makaramba makadziditsira kakutotipedzera nguo. Musoro imbere mune wote. Masabo. Mune wote. Mbiti vanga kwaya. Tawapa nguva last chance. Akatsangamira ndofungidzira kuti toenda pana changadzo madzisa wanyepi. Asi zvikuita mai avo havagoni kugara mucommunity navo. Havagarisani navo muda. Munoti munovata sei kuti vanodunhu menyu. Kutonge tonga zvinotaurwa neshe. Kwete neshe na changadzo mutafadzwa. Right. Matichi ndakupai last chance yekupindura. Right. Wabvuma kuti wabvuma kuti wakararana nachangadzo. Changadzo usachatipedzere wabvuma kuti makararana. Haikwa kutipedzera nguva sezvataita pana mai avo. Maidanana namai avo wabvuma. Unoti chii? Ini ndinoramba. Kuti handangopera ndadanana navo mai avo.
Maya waenda kurufu kwa Nyananga. Ini ndichibva kurufu kwa Nyananga. Musango mataurwa sitasangara munda mangu kuzasu. Wachindibvunza kuti mutumbu uripo ere? Ndati mutumba hapana ba mutumbu wanhu vari kutobata maoko kwaruona. Ndo pakasvika murume wacho. Ndatokuona aine rekeni. Akasvika batanga kurowa mudzimai wacho. Atanga kurowa mudzimai ndati mukuvera neiko makombi akutotiza paya kubva tanga kutorowa inini. Ndati aiwa handei tinotaurira nepamba. Ndo patakatorana vataenda pamba pangu. Tasvika pamba pangu kunze kwekuti titaurirana vanokwanisa kuti makombi wamire titaurirana. Makombi akukwanisa kuti vatange kundirowa. Handidi kuti ndinyepe ipapo wadare. Pawakatanga kundirowa ndakatanga kuwadzosera nekuti ndakamutanga muri kuita seiko ndikatoona kuti panapa ndichatoguma ndatokwara. Vandachiwadzosera wana wese pamba pangu wese wangori. Wana wese wakatanga kuchema. Makombi one zvakuitika muri inodzidzei kana toda isu tatingatitaurirane takagara pasi tatobva kwatatiri kudzasuko kumutu padhuze nepanyananga. Saka tatoya pamba pangu. Sazotaya pamba pangu ndatingatitaurirana hamusi kwanisa kuti titaurirane. Ini ndakudzosera. Ndo pandakakwanisa kuwadzosera paya. Pandakawadzosera ndakakwanisa kuwakurira simba pakurwa kwatakaita pamba pangu. Takatorwa mumwe pasi mumwe pamusoro mumwe pasi mumwe pamusoro. Ndakakwanisa kuwakurira simba. Ndokurira simba makombi akati wawina ndakwenda. Ndo pawakaenda. Makombe waenda kumba kwao. Pati fambe mazuwa ndo pandakaona tsamba ekwaishe Gwasira ichisvika. Tsamba ekwaishe Gwasira yasvika uri kudikwa kudare. Handina kuneta kuenda kudare. Mari yangu yedare pandaenda kudare patanobata nguva dzedare patataurirana. Tataurirana tiri paishe Gwasira. Matongero akaita nyaya paishe Gwasira. Maonera ndaita nemaziso angu ndakaona kuti nyaya iyi ine kwayakarerekera kunge umwe iri pabhasikoro. Kwabva tataura. Mudzimai wavo chingobva haana kupiwa nguva yekuti ataure padare paishe Gwasira. Upe. Iye mudzimai wavo havana kumupa nguva yekuti ataure bhosi pakanzi mudzimai wacho ngataure iwe otaura. Bvataura sezvirizvo. Aiwa ina ndidana nina wachangadzo zvakadai. Saka takuita sei nyaya yechibva yaenda mberi. Nyaya yechibva yanzi mamiriro azvakaita nyaya iyi yarambika. Yakuenda kumberi. Ndo pakasimuka nyaya kubva pa nyaya yechibva yauya kuno. Hakusi kuamba kuya kana takambouya kuno. Asi hanzi wakasaina. Kusaina kwandakaita ndinoti ndisvike pakusaina kwandakaita pakutaurana kwatakaita kuti tizosvike pakusainira. Pakusaina kwandakaita ndakaona kuti magariro andakaita inini na wamakombi tiri next door mumwapo tinoona nokubidzana mvura tinoona wanoita zvese mumusha imomo. Saka inini ndakaona ndega kuti magariro akadai mhosva neisiri mhosva inoripwa. Mbavha dzirimo mujeri dzakatowanda dzisina kuba vari kuba vari panze. Kana zvitori nani kuti titaurirane. Kwabva ndatoenda kwaishe Gwasira ndiri kuona zviri nani kuti tiite sei. Titaurirane nawo chingobva ndoti magarisana nacho kuti next door zvinane ndiite sei hangu. Ndiri pasi maonera andakazoita mumashure mazvo inini. Ndakaona kuti pane kuyiwa kwemunhu. Nekuti ndakaona kuti panapa ndakutoyiwa ndiri mupenyu ndikasatomira ndiri mupenyu panapa ka. Usatanda kumberi wachavira. Ndinoyiwa. Uchaenda. Wataura kuti kwaishe Gwasira. Precious akaita sei? Haana kupiwa mvumo yekuti. Haana kupiwa nguva yekuti adini. Ataure. Pazvakanzi mukadzi taurai. Precious kwaishe Gwasira wati uchitaura panapa. Wataona kuenda. Aiwa. Musi wedare ndakaenda. Musi wekuzosainwa mapepa odi handina. Saka ipapa ndachida kuti ndipakujekese ndipabudise pachena kuti musi wekutaura nyaya dzedu zvakanzi mukadzi ari kukasika haakwanisi kuti ataure. Ndo mamiriro yakaita haana kana chakataura nzi chokwadi chibva yangopera yakadaro. Saka musi ndakazouya inini ndichiuya kuno kudare ndakatombonyorerwa tsamba ndikatombouya kuno kudare. Ndaya kuno kudare nyaya yedu haina kusvika muno. Nyaya yedu yakaperera kumotikari kwaishe Gwasira ndokwakaperera nyaya yedu. Kwabva ndadzokera kumba. Ndira kutaurira chokwadi chiripo ndikutaurira chizire. Yakaperera kumota sei? Wakandidaidza kumotikari. Pano ere. Pano ndatodaidzwa samani siraka yakumba asi ndauya pano ndakadaidzwa kumotikari. Batanotaurana tiri pamotikari. Tataurana tiri pamotikari. Nyaya yako yakanaka kushamwarika. Iwe murume uivutoni. Aiyo murume baba sinapo. Haana kutouya musi wacho wedare wacho handina kutombomuona. Iwewe naishe ini naishe Gwasira tiri wairi kumotikari. Right. Kwabva zvakunzi nyaya yako iwe yakanakira kuti iwe kuti vatataurana tiri panapa ubva waipedza pane kuti idai nyaya haina kupinda muno mudare asi samanisi ndaandinaro nemari yangu yedare ndaandinayo. Asi takazosvika kwaishe kundanzi unozoya kumba ndaenda kwaishe Gwasira kumba kwawo. Ndaenda kumba usakasikeba. Zvamakataurirana mumota makataurirana kuti zvadzi nyaya yako izodzokera. Nyaya iwe pauchauya kuno kuuya kwawaita kuno kunongondiona ndiri kumberi.
uchangondiona iwewo ndiri kumberi kwedare. Saka mhosva yako hauna marambiro kana mabvumiro, uchangondiona iwewo ndiri kumberi. Right. Ndio matauriro atakaita. Saka zvamakaonana makataurana kuti mumota. Pamota ndoanzi iwewo wochiuya kumba. Dzokerako. Iwewo wochiuya kumba. Ndaenda kumba kwawo. Ndaenda kumba kwawo ini ndikobva ndanosvika ndanoona kuti munyaya idzi dzinoba dzindishusha mumba mangu nemukugara kwangu. Ndakaona nyaya idzi dzinondishusha. Ndikati ishe nyaya iripo ndeyekuti ndiri kutofunga hangu kuti nyaya ipere. Asi kupera kwandanga ndiri kufunga kuita ndikokuti ini ndandiri kufunga kuti ndine mudhudhudhu wangu, ndine zvandinazvo zvandinogona kuunza kuti zvibatire hazvo kana vachingobva vachibvuma ndingoro yangu yandinayo pamba. Vachibvuma hawo sevavakidzani kuti muzorambe muchingotaudzana hazvina kunaka. Zvikanzi mudhudhudhu wachingobva watouya izvozvizvi. Kwabva ndatoona kuti panapa inini ndakutoiwa ndiri mupenyu. Ndobva ndakaona kuti mamiriro aita nyaya haisina kuchamira musha. Mamiriro aita Ishe Gwasira waida kuti inini ndiwabhadhare manyaya, ndawabhadhara nyaya iyi kai. Kuno isina kutongwa. Saka wakadzokera kumba. Saka chakazoitika manje ndechekuti inini ndine mboya ndinayo mupurisa wawo akatora mari yangu inini. Mupurisa wawo. Kwabva ndaendesa futi mbudzi iyi chinzi iri kuripa kunyoresa kwakaita wachingobva kuuya kwawakaita wachinyoresa kuno kunyaya yandakazogumira kumotikari ndichidzokera kumba. Saka pandakaona kuti nyaya iyi ine kuyiwa kwemunhu mupenyu, ini ndikobva ndatoona kuti nyaya iyi inosvika pakudaro sei, nekuti inini nawachingobva tiri kutakudzana mamuka sei makombe maswera sei makombe. Saka wachingobva wabhara riri kupushwa nawagwasira zvekuti mameseji iyaya kutaura nechokwadi kana tikaenda kana kuEconet ndakawanyorera vachingobva meseji makombe musapushwe kunge bhara chiiko chiri kumboitika. Zvikanzi inini handina kana dambudziko, ndinoya wakauya pamba pangu tikataurirana, inini handina kana dambudziko, iwo wari kutopushwawo mumasure mazvo. Saka ndaida kuti inini ndibvise zvinhu zvekuripira mhosva chandakanyanya kuzokonzeresa kuti ndirambe pakunyorerana kwatatakaita kuti nyaya dzinge dzinopera ndechekuti ndikaona kuti ndiri kubvisiswa mombe yemunhu wandisina kurara naye. Ndonzibvisa zvinhu zvekuti ndiripe munhu wandisina kurara naye. Munhu wacho ngaataure padare haana kukwanisa kuti apiwe mukana wekutaura kuti mukadzi anokasika, mukadzi anobvuma, uyu muzvara aenda atoenda kunoona pachisango pacho zvatodezvode bandatoona kuti panapa ndiri kukurumidzirwa. Saka pauya imwe tsamba yakauya ndakana hanozvifungira futi kuti ndezvechokwadi, ndazototsvaka mari nekumhanya ndichitoona kuti ichokwadi, ndatoona wachingobva waya watoripo nhasi, ndobva ndazototsvaka mari kuti ndiuye muno muda ndapedza muchibara. Shangamire zvinogona kuti zvakaitika sezvaari kutaura, but sei usina kuuya kuzomangara iwe wakaendesa zvinhu zvako kuna Ishe nyaya yako ichizoperera motikari usina kuzotongwa kuno? Inini chakaitika kuti ndizoregere kuenda kunomangara, kuuya kwandakaita panapa wani nyaya yedu yakaperera kumotikari, kwabva ndadzokera kumba. Ndadzokera kumba ndakanosvika ndakaona kuti inini semunhu akagara mumatara handingakwanisi kungonzi nyaya yedu inopera mabhuku asina kumbonyorwa. Ndo chimwe chikuru chakakonzeresa kuti nyaya dzedu dziregere kupererawo. Ndakaunza mari haina kusainwa, mari haina kunyorwa, mbudzi haina kusainwa, mbudzi haina kunyorwa, kuti ndizivewo kuti matare kwamambo Makone ane paanonyorwa zviine chidzindo. Tatora mbudzi yakadai, pabhadharwa mari yakadai iri kuripa apa. Kwabva ndatoona kuti izvi hazvina kana nepikicha izvi. Pikicha chaiyo handina kuiona. Saka ndo chihombe chakakonzeresa kuti ndisvike ipapo. Unozva zvimatani muno. Iwe uri kunzi kwaishe wakasaina. Hausi kunyatsopa dubu. Ndo pandatsanangura ndichiti kusaina kwandakaita ndakanga ndabvuma kuti mhosva neisiri mhosva inoripwa. But mukadzi uyu abvuma kuti akararama. Aiwa ina handina kurara naye. Aina handina kurara naye. Mukadzi uyu abvuma. Ini chokwadi chaicho ina handina kurara naye. Kana paine mamwe matano anokwanisa kutorwa. Paine matano mamwe anotorwa anokwanisa hawo kutorwa. Inini handina kurara nemudzimai. Mukadzi abvuma tamubvunza abvuma kuti makarara. Izvezvi akutoda kutozungudza izvizvi nekuti wataura. Ende iwe wabvuma kuti ndakasaina mhosva. Wabvuma kuti wakasaina mhosva. Ukati risiri dinoripwa. Wachanga vane mhosva nokuti hamusaini chinhu chomusina kuita. Kusaina kureva kuti mabvumo. Zvinoguma kuda kutendedza dare kuti akombere Ishe atsvage Ishe kuti amutsvagere nekusaitira kutaura kuna Ishe wakakusainisai muchibvuma maibvumirei. Ende munotaura pamberi pedare kuti wachagom chingobva vari kuti kwabhara naIshe
Senator Bara wasonyeni mukadzi wake munoziva futi kuti order vachavaza kuti takati pamotika inashe asi vanesanganira mambo vainaa vachizoti takatiri ndakaita mhosva ndasungwa namambo wakazodzoka sei kumba vasinasvika muna mambo chii chakazova pasika kuti vadzore masure nekuti vanga vataura kuti taakutaurira kuti nyaya yako idi ipere wachiziva kuti ndine mhosva mazuva akabvuma kuti adi ataurira nekuti aiziva kuti ane mhosva murume uyu ari kutaura haana kuya yega pakumba pamwe akauya naishe changadzo. Ishe changadzo ndo wakati handigoni kutonga munhu because tiri weukama wachibva wauya ishe changadzo wari zvakaitika zvese izvi ishe changadzo wanga wari kuteera kwaakaita kuno kune mbudzi dzaakaudza inyaya yekutoti ndiregererei handishandi kuenda kwaani kwamambo tipedzerane tiri kumba. Uyu naishe changadzo mukoma nemunin'ina here yana changadzo saka wakauya kumba kwangu kuda kunzvenga kwakuita ishe wakaita justice wakaona kuti handingatongi mukoma rega ndiendesewo kune rimwe haana kuda kufushira nyaya saka iye ndiye auda kutenderedza nyaya unoziva changadzo dai ishe Gwasira waine pfutika uyu aiti changadzo dai ari kuti ndakasaina nekuti wanga wakabata pfuti manje ishe Gwasira haana pfuti ini kutaura kupita baba vandikukwanisa kupateerera handikuona pane mhosva yatirikubata yatirikumedza kubata kwavari ndekuti zvataura natanivamwe nababa vangu vari pana kuti hausaini chinhu kuti inini ndangoti hangu akupara mhosva kana kusapara mhosva nekuti kana kuri kuenda kujeri unoenda kana 20 years uchisaina zvinhu zvinosina tiviri saka chokwadi chokuti kusaina kura kuti ndakawira nazvo upombweka haungabvumike mungoti nekuti mukadzi womunhu uye waari kuti majeri akazara nevanhu vasina mhosva ndeupi wacho asina mhosva ari mujeri atinongedzera nekuti kutuka kamajaji ikoko kana uchita kuti vanhu vari vakazara mumajeri havana mhosva tiri atinongedzere 1 ari mujeri asina mhosva waunoziya abudiswa tiri sumajaji acho nongedza 1 wacho waunoziya ari mumajeri akapinzwa asina mhosva tinongedzere unoziva kuti zvahaana kupara mhosva nei wakangoinaye saka munhu akaba wacho akazotaura kuti ndakaba wakadii kumusingisa akasunungura mukoma wavo saka rodzitaura kana wakaba wese akachangana ini ndikuona vachangadzwa wanga vachiedza kuda kutaura zvekuti wabude munyaya vasingazivi kuti vari kuzvirwerera munyaya nokuti chinhu chikurukuru chero usina kupara mhosva ivo wangoisa signature chete signature ino inotaura chete kuti ndabvuma kusaina kunyange kana ukanonyoresa affidavit chaiyo kana statement ukatorwa nemapurisa iwo akanyora statement vanokubvunza kuti werenga zvakanyora usati wasaina wonzi ndizvo here woti kana wagutsikana wosaina saka signature yakusaina kwakaita vachangadzwa ndobva wakangozvisungirira chete wakabvuma mhosva yavo kare haina dare arikuvabvisa chii vatitenderedzana iye mukadzi anofanira kuti abvise kudare nekuti munyepi mukuru haana chokwadi chaanodii nekuti dare ringadai rapera kare zvinhu zvavakabvuma kare nekuti haasi kuda kubhadhara ndo zvavataurira manje mombe muchete yavanoripira kune vakatora mukadzi mombe muchete yavanoripira kudare kutenderedza dare
mai aubvisa mbudzi nhatu dzikupromota upombwe hwakaitwa navachanga tofungwa dzavo. Alright. Vamwe munoti chii? Vachangadzi vari kutondinyepero indoda kuigona vachangadzi ndozvanoda kutaura vanzi vakabvisa mombe mbudzi nhatu ngati mbudzi dzamakabvisa? Ndakabvisa mbudzi imwe handisi kunyepa. Imwe chete. Mbudzi imwe chete nemari nemari $35. $35. Mbudzi mbiri. Ndakadziendesa dzitori neumbowo uripo. Handisi kuweka, hawasi kuramba. Wakabvisa mbudzi mbiri, saka tongoti ishe makatobhadharirwa kudhara mbudzi idzodzo dzamakapuwa. Right. Matichi hanzi maya mbudzi nhatu dzikutorwa nedare wanodzitora kune murume wavo musha kwako dzinobva kumusha wavo. musha kwavo pane zisene murakaramba yakarevada kuti mudzimu wenzira padi munobva kume kubosha hamuma muna seni yakareba kudaro mabocha vanonyepa mudzimai kuziya kwangu magariro avakati ipepa havasi kugara vese asi vari kugara pamba pawachirungu patori nenyaya imwe yekudzoka futi yedu sane akurara neuyo nekuti haasi kuwana service paya pamba. Right. Changadzo unga uchifanira kubhadhara mombe 1 yecheupombwe chavanga vari kuita asi watenderedza dare. Chokwadi chawakaita ukabvuma wega dare kuti ndakarara nemukadzi wemunhu, saka unobvisa mombe 2, 1 yaucharipira baba wayo ne1 yauchaunza kudare. Iwe unobvisa mbudzi 2 dzekuuya unza kudare kutenderedza dare muchiziya henyu kuti munodanana mese munorarana mese. Imari yemakosi yamakashandisa $90 dzemakosi. Right, unozvibvisa rini? Handikwanisi kuzvibvisa. Haukwanisi kuzvibvisa? Handikwanisi kuzvibvisa. Saka dare rinouya richitora kumba kwako, tinokupa 7 days kuti ubvise zvinhu izvi. Basi 7 days dzapfuura dare rinouya uzotora. Tinoisa imwe yechitatu yemakosi edare nekuti wataridza kudare kuti hausi kutoda kutongwa. Kutongwa ndiri kuda zvese. Okay. Tatopedza makosi ane mari 90 nemombe 1 yewakomana yekuita dare nekuti aratidza kudare kuti handisi kuda kubvisa. Saka muvedza 3 moyoka. Right, tokupa 7 days. After 7 days usina kubvisa then dare roya rotora. Okay, chisimuka imeni. Ndiri kukumbirawo zvizotongwa pano. Bvisa $20 wopuwa maminutes. Unobvisa $20. Parizvo handisina mari. Paunenge wanayo unobvisa $20 but within 7 days yatakupa kana usina kuita izvozvo that appeal then vanhu vari kuuya kutora zvinhu izvozvo mombe 3. Chakamira. Okay, chisimukai. Handikwanisi.